pedarira mabunda. Zvese chano zvechokwadi. Zvese zvanchataura ngezvechokwadi. Ndikaibva charaswa nemhosva. Ndikanyepwa ndaraswa nemhosva. Mwari arimubatsira wangu. Mwari arimubatsiri wangu. Pamusoro imambo nemadzishe ose nemadzisabhu. Inini ndinoitwa Lucia asi ndiri maichinaka ndakaroorwa kwavanoti. Ndine mwana wangu musikana anonzi Mavhela akagara apa akatizira kuenda kumurume last year muna October kumba kwemurume. Saka aenda kumba kwemurume wake wakasvika akagara nemurume uyauya. Murume uyauya obva achimuintrodusa kune murume unozi Gomis Madhi, ndiye uri apa uyu, kuti ndisekuru wake, hanzvadzi yamai wake, asi wasina ukama. Saka mwana wangu wakaenda kobatirira achiti ndidzo hama dzemurume. Inini vatonditaurira kuti mama ndakaintroducwa kuna sekuru nambuya, saka kana ndine maproblem ndo kwandinoenda ndichidini ndichitaura. Saka mwana unoti iye wakaenda kozopinzwa muzvimwe zvinhu zvekuita unga zvemashai waichidaidzwa ndiwo sekuru waya nambuya, ndiuya kumba kune munhu unobatsira mwana kwakuchiendako. Saka azi musi wekutanga ndakabikiswa sadza nezvingingiya, musi wandakaya sadza iroro nezvikakanwa hama, handina chimwe chinhu chandanchafunga banda ndakundoteerera zvese. Saka ndopo waitenga madoro awo nemabute nemahari awo mumba, vachindigadzika pasi vachitigara masero, taura zvese zvatinonga tichiti uite. Saka mwana haana kuda kunditaurira bainini. Ini ndakazoita kakurota ndakarara umwe musi, ndochiti mwana uyu zvandarota izvi vandachizomubvunza. Tikati Mavhe ndamufonera, Mavhe hapana zvakashata zviri kuitika here? Zvikasi hapana. Kuchechi kwedu kwatinoenda vandazi namai mufundisi, mai chinaka ngatinamatire mwana. Vandataa zvakanaka mama, vandatongogara. Saka mwana wakazosvikira kubva muna October December kwabva azotorwa ndiye murume kwakuenda naye kumusha kwake kuShaganda. Waanoti iwo ndo kumusha kwawo wanga watitaurira nehama dzawo dzese kuchitora mwana wangu manje neng'anga yawo yakwachienda kumusha. Mwana iye wakachizonditaurira adzoka after Christmas, after New Year, ndokungana 2024 uyu ndo akachizotaura. Asi paye zvakaitwa pese December anonga akanditaurira ba. Zvikati takasvika kumusha ikoko hama dzese dziripo. Asi patakaenda murume wangu ndakamutaura kuti ona iwewe ndazi ndiperekedze mbuya koita muroora kumusha kutamba umwenga. Asi tinoenda tese, murume bharamba. Asi murume wake waiziyana nemurume uyu, uri wauti wanga waronga zviro zvawo. Saka mwana paakasvika kumusha ikoko unoti iye ndakasvika vanhu vakaungana, ndakangopinzwa mumba yandakapinzwa. Ndo makaitirwa zvinhu izvozvo. Papazobudiswa hari yeblack yakanga ine zviro mukati zvakazvaiswa. Kuchiziva unofanira kuti utaurire kuda kuti masesite mari agare mushi. Saka hari iyi hazi pekupedzisira pane zvakazvaitwamo nezvakazvaiswamo ndiyo uchazotsanangura. Ai ndakazochibatirana, uyu ndiye wa murume wako kubva nhasi. Iwewe Masese unofanira kunge uchizoongorora, nyangwe akazobva kumurume kwake kwaanonga ari, unofanira kugara uchiziva kuti uripi, uri kuita nezvei, nekuti zvatagadzira izvi hazvifaniri kuzokanganisika ba. Mwana ndokuchibatirana hari iya kubuda mumba muya mama iswa mami nebonde musina zviro ba. Kuroti yange iri umba yezvikwama, kwakuchibuda kunze kwoumba kuseri kwedhoo, kuseri kweumba, asi kwakacherwa gomba hari yabva yaiswa. Ndo makachiswa zvinhu zviya. Asi tatoti pedze kuita zvinhu zviya, ai ndo pakazi ndikatidzoke. Saka wadzokera mwana azi musi wa 31 December 2023 ndo pazvakaitika, pawakazoenda kuShaganda uku zvese zvaitika. Saka mwana adzoka azi musi wa 1 ndakabva ndazopiwa mattress. Saka azi kupiwa mattress iya kwandakaita kubva musi iwo ndandakurowana nemurume everyday, handichinetsana naye kusvikira wakazonetsana nemukadzi wambuyo, asi mbusekuru manje umwe musi nenyaya yedhola. Hameno zvakaitika. Mbuya waya ndo pawakachizondifonera inini kuchinditaurira kuti mama ndanetsana nemwana wenyu wandirowa. Tikati chinyi? Zvikazi unenge wakupenga. Tikati kupenga? Wapengei? Izvi zvese zvinatsikazvizi. Ndo pakachizobuda chokwadi musiwo manje mangwana acho. Ndakuchizoenda kobvunza kuti mwanangu chii? Mwana kwakuchitaura kuti mama mufunge yenyu pesa apa zvazvisikabudi, asi ndoda kutaura zvandakaitiswa pamwe ndogona kunga ndakupenga kana ndichazopenga kana kufa. Kwakuchitaura nyaya iyi. Ndo pandakachizoti kuna mbuya waya ndikati ndokumbira kuona murume wenyu. Murume wacho bva azouya kumanhero abva kubasa, unoshanda kwaRahima. Abva kubasa kuyabva ndachimubvunza, zvikazi zvakaitika zveshuwa, asi yange ingori nyaya yekuti ndaida kutsvaga mari. Ndikati nyanya yemataura yana ndikwanisi kuitaura ndega, nekuti inini ndakaroorwa, murume wangu nyangwe akafa ndiri chirikadzi asi une wabereki wake. Saka tofanira kutoone wabereki wake, mutaurire wabereki wake zvamakaita, asi murikuzviziva kuti imhosva yamakaita. Ngekuti mwana wangu handichazivi wakazvitakura. Pamwe unogona kunge atova nezviri pari, unogona kuzofuma afa kana kupenga zvinozondishatira. Ndo pandakachizotaurira hama dzacho, ndiwo baba wacho munin'ina wemurume wangu wakashaika murume wangu. Saka ndiwo baba wacho.
awanditete wangu hanzvadzi yakabwana. Saka hanzvadzi yangu pazvakaitika baba munini anga asipo vanogara kuHobos. Ndakachizoenda kotaurira hanzvadzi yangu inogara kudanga mvura. Hanzvadzi yangu inini inoteerana nateta. Ndokubva ndasvika bva ndavataurira bva achidaidzwa bva afonerwa bva auya pamba pake. Saka chaakaita paakauya achibvunzwa nehanzvadzi yangu wakabva apfugama pasi wakabva pasofa manga akagara. Zvikazi ndiri kukumbirawo ruregerero sekuru shuwa zvakaitika asi yange iri nyaya yekuda kurarama. Ndopakabudisa chitupa chake musiwo ne$20. Zvikaindokumbirawo ruregerero kuti ndakatadza. Ini bva ndatomboti handizvitori. Hanzvadzi yangu bva iti tete ngatitambire zvinhu izvi kuitira mangwana akazoramba. Ndopakabva asiya kudaro bva kwazi nyaya ingaite police case. Bva ndachizotaurira umweni womupurisa unogara unoshandira kudanga mvura. Ndamutaurira mupurisa uya bvati aiwa mozoya kukamba. Bva afonerwa kuti auye zvikazi ndichauya mangwana. Ndopatakazoenda kukamba. Tasvika kukamba kuya bva taenzaniswa. Zvikazi gomisiwe nyaya dzako dzawakaita nemukadzi wako murudzidzi yabva abvuma. Zvikaisa kagadzirisai mende koobvisa zvinhu zvamakaisira mwana wemunhu. Uyezve hama dzacho hadzizvizivi. Dzinofanira kuti dzizvizive because makaenda kugadzira mwana wemunhu chikwamba. Hazvinototaura zvega kuti zviri pachena. Bva abvuma. Bva tabvapo ndofunga takabva tazozi endai kumba kumotaura nehama. Ndopakazama kuda kufonerwa ifoni yakanga isikachaiti. After 2 days takazoona mwana atumirwa Samuel. Uyu rekuti anga atosungwa akutotorwa protection order. Mumashure mekunga aitiswa zvese izvi mukadzi wacho aisombomushandisa achimitisa basa kugeza wacho asikamupi mari. Saka ndio nyaya ndauya naye mambo panapa kuti mundibatsire. Ndiri pakaoma mwana wangu unotombodonha dzimwe dzenguva zvokuti unopedza 2 hours asikatauri. Ndozotombotsvaga kuenda kobatsirwa. Saka ndio nyaya iri kundinetsa yandinayo. Mambo ndimne nyege Namira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese zvando zvechokwadi. Kitsa izvo. Zvese zvando zvechokwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Marati mubatsiro. Nauro iri pana pamambo. Matenda. Nyaya yakaitika ichokwadi. Pamusoro ichangamire. Pamusoro ichangamire. Nyaya yangu zita ndinoitwa Denise Mari. Denise Mari. Nauro takaenda kumusha. Sipatakabva kuno kudanga mvura kwandaigara. Ndakatongotaurawo ndichikumbirawo musikana ndichitaura ndichida kuti tiende kumusha kwedu. Asi musikana uyu akangoita zvekuti akabvuma ega kuti tiende tise kumusha kwedu. Asi ndachitombomurambidza kuti usaende nesu kumusha kwedu. Iye ndikambotaura kuti no ndida kuenda udano kuona kumusha kwedu. Ndopatakatorana ndobva tatoenda tise kumusha. Tasvika kumusha kuya takanosvika pamusha pedu. Zvese zviri kutaura zvekuti inini akanosvika akanobatswa akatonogara mumba ine yeuswa ndezvekunyeba. Saka iye takatosvika naye tese nana tete tatiripo tikanosvika tikanogara panze pakabikwa sadza tikadyira tiri panze tiri tese takagarisika tiri pabonde. Asi chakazoitika nchekuti zvese ndikuzviramba zvekuti iye akabatiswa hari akabatiswa boti. Ore imi mauya nani? Pana pame. Muri wenyu? Pakaitika nyaya dzanga aripo? Angasipo. Maifana nga mauya kane munhu angaripo makaenda nemwana kumusha kwedu. Zvakaitika ndikubasa. Imi muri kubvuma kuti mwana wemunhu makaenda naye kumba kwenyu. What was the purpose yekuenda nemwana wemunhu mukadzi wemunhu kumba kwenyu? Ndikuti iye akabvuma ega akati ndinoda kuendawo. Akada kuenda kodini? Iye akangotaura ega kuti ada kuenda nini. Bambo. Dhorobha rakazara vanhu vese. Iyo ngotari wani kufura kuti ndoda kuenda nemi bambo kumusha kwenyu. Wobva ita chisepe chekuenda naye kumusha kwenyu. Akamukwidza bhazi ndiani? Mota yani? Makaya mota.
imi kokuhaya mota kokuhayira munhu wamusingazivi wamusei naye asiri muurongwa hwenyu hwenyaya yenyu yamukuenda kumusha akangotaura kuti ndida kuenda kunoona kumusha. Alright, murume wacho anga ari kuti Murume anga rumba saka murume wobva asara akasara akangoti iweyo chingoenda. imi makaenda nani? Ndaenda natete nemhuri yedu yose. naiye ari wani mutorwa Ndiye ngarwana. waanoziyana naye panana pavanohwisa makaenda nayo ndiani besides yourself? Amuzana na pachanga. chete wamwisa na tete nevamwe makaenda nawo wese hawazivi. Imimi kumusha kwenyu what was the purpose of the visit? Mamukuenda kudii kumusha? Pane hurongwa watataenda kunoita. Aiwaka mamukuenda kuurongwa hwei mudare munotaura kwachokwadi. Mamaenda kuurongwa hwei? Tataenda kunoita tangofambira. Mamaenda kuurongwa hwei? Tataenda kuita doro redu remushaka. Tataenda kunoita zvidoro ratatangofambira kungene mushaka. Doro renyu rekumusha kwenyu. Saka uyu interest yake padoro renyu ranga riri chii? Oya ana kubvira ambo daidzwa padoro. Saka interest yekuenda kumba kwenyu yakaibva papi? Mamutaura kuti mukuenda kudoro kumusha kwenyu. Interest yake yakazobva papi yekuti abva ada kuenda nemi? Akungofarira kungoenda nambuya ndo wanga achida kungoenda. Alright, it's okay. Ngasunga. Ende padhuze pane mari yenyu. Ndakatizira muna end of September last year. Zvinonzi Marvelous. Ndatizira muna end of September last year. Ndakagara neanga ari murume wangu nokuti takatosiyana. Ndagara naye. Makatosiyana? Akandiramba. Asiya kupa nhumbu? Akandiramba ndine nhumbu. Akatokuramba izwi ne nhumbu? Reason yakakurambira ndei? Handiziye, akanditi wakatakura chikwambo chamasese ende nhumbu yayo nayo ndeinyoka yamasese. Mira. Wakatakura chikwambo chemasese? Chikwambo chemasese ndo chicho. Hanzi mwana wakatakura asi mwana wangu ba chikwambo chamasese nekuti masese ndiani? Saka wakatorambiwa nyaya masese? Une makore mangani? Ndine 18. Une 18 chaidzo? Wakazvarwa rini? 2005. 2005. November, 20 November. 2005. Last year ngasati. Aiwa, but isso tinoda kubvunza. Iwe wakatizira rini? End of September last year, before 2014. September last year. So which means wangosati 18 years. Wangosati 18 years. Which means pane mhosva. Start to rape. Pakatagara end of November, so 22nd. Ndopakafonerwa naamazezi ndasingawazivi. Ndaigara ndichimubvunza kuti iwe umbonenesi kune hama nei nekuti mukugara kwandakaita usa ndakatizira ndakaendeswa kwatete kwaiti ihanzvadzi yacho kuma2 weeks ndokwandakagara kwe2 weeks. Ndabva ikoko kwandakagara naye pamba. And then ndobva ndiendesa kwamasese musi wa29. Musi wa27 akafona akati muzukuru uchiwa usiku here nemudzimai kumba kuti zomuoni saka ndichauya naye sekuru. Ndobva mangwana acho makuseni ndobva tati anonoka wanenge waenda kubasa nekuti akanonoka aita zvekuridza mubhawa saDJ. Ndobva ndatoti saka tienda rini kunoona hama dzako dzacho saka ndichazokuratidzira tichazoenda. So 29 makuseni seni ndakamukogeza makuseni iwaigara nechekumusoro chitagara kuzasi kwe16. Ndobva tatogeza makuseni ndobva tatopfeka bva taenda ndasvika sekuru aenda kubasa paine mudzimai wake. Ndobva tapinamba zikanzi munofara here ndiye mudzimai wangu ndatomhoresa mbuya zvakanaka kanga ndiraiti hangu sekuru wenyu waenda kubasa asi zvamauya dai zvanaka nemudzimai ndamuziva ndamuona chandiri kudawo futi kubva pamudzimai wako inini ndakazvitakura saka ndiri kuda munhu anondibatsira kuita basa ungamutaurire nyaya yatakataura panapa kana asati ndamutaura mochitaurira neni samadzimai. Ndobva ndachiti kuti wabasa rakange izvikanzi kunditsvaira pamukova nekuti inini ndakazvitakura ndikwanisi kudini kutsvaira. Kati muchindibhadhara here nekuti inini ndinozvokuita kumba kwangu zvikanzi unoda mari. Ndikati zuwa ndinoda $1 kutsvaira pamukova kwedeni nekuti pamukova ivo wainga uri maroji wanoita wiki pamba pawaigara
chiva ndati $1 per day yange itori mandi ndikati it's okay ndodini ndokubatsirai ndobva ndatopiwa mutsvairo mabva tobuda bvati ini ndakuenda chisarai mese ndikati ko inini ukaenda undisiya ndega panapa inini first day rangu rekuna zva ndokuti mujairani indodogara pane madzimai nchite ndobva aenda panasara mudatsvaira pamukova ndapedza mudapinda mba zvikanzi ndoda kuti undibatsira futi kukoma maketeni nekutsvaira mba nekusimudza zvinhu kuchinja setup inini zvese zvaindiremera nekuti ndine pamuwiri ndati nhumbi yenyu haisati yakura zvekuti ndingada kukukanganisai asi kana muchindibhadhara futi zvakanaka hazvo ini hazvinei ineni zvekuti mune pamuwiri hazvo ndodini ndokubatsirai zvikanzewo ndichinibatsira kusuka ndobva wabudisa dhishi vutasungira mutapo tadzoka ndobva wati chinibatsira kukomera maketeni ndikati asi mari ndandakudzere kuti pamaplate andasuka yesaya dhishi rese iri $5 zvikanzi it's no money is not a problem vandabatsira kukomera maketeni ese vandapedza kukomera maketeni vandatsvaira mba vandachinja setup yavo yanga irimo dzadza kuma4 akaenda makuseni kumapast 7 ndobva ndazobvako kuma4 kwacho katushaya ndobva ndachiti time dzaenda kumba wandasinosiya ndaita kana chinhu ba zvikanzi handiiti sitombo ndaona pamba pako ndikati ko mari zvikanzi izvezvi zvindokupa sekuru wauya chitora makamfota aya ndobva wandipa makamfota nemashit nemamwe maketeni anga ari 2 makamfota ne2 mashit ne1 keteni ekuvhara kumahwindi ndati amaita basa zvikanzi nazvikanzi chande ndonodini tononomba kwako tiri murodhi zvikanzi ri murume wangu anoba machira kwarahini zvaanoba machira nemamwe machira anotora pabasa pake ndada kuti uzondidini kundibatsira kutengesa nemaketini anoya nawo ndikati mune muchinibhadhara here zvikanzi ndinokubhadhara asi machira aya tine chiti tikatengesa kana $5 per day toshiyana $2.50 ndikati nekuti ndandisina chandandichita ndikati Joshua mune matodini mandigonerawo ndasvikomba vanatowaratidzira pamba pangu vandata basa rangu ari movha waenda umba kwavo mangwana ndobva ndamukira makuseni vandaenda unotsvaira pajuti vandachisvika sekuru aya warimo ndokuwaziya kwandakaita ndikati munofara ndobva watondituza ndiye mudzimai yake waine zuro nani naDivine ndiye mukadzi wake saka akandibatsira zvizvi zvamuri kuona kuti anga achiita vandatotora mutsvairo wangu vandatobuda vandausiyawo rega pamwe ndapedza juti rangu ndaenda kumba musi wa2 December ndopaakatanga kubudisa sagirawo remachira wabudisa sagirawo remachira ndobva ati handei tonotendere chitengesa ndobva tachitanga kutenderedza chitengesa machira yake wiki rese rakapera handina mari yandakapiwa even yekutsvaira mba ndati tikabva machira ndoyomba kwawaimuka makuseni pasina chawaita ndotsvaira ndosuka ndowabatsira nekubika hoya wobva waniperekedza mba kwandosvika kugara ndoita basa rangu mba kwangu handina musana nekadhimanda mari noti ndaiti wanondipa zvinhu waiti tabva unoshanda waindipa keteni kana undipa nemakamfota futi haishandiswa ngari mumba mawo second week remuna December ndopandakati mbuya mawiki ese andingokubatsirai mazotiipa mari zvikanzi ndine firiji nda kucleana mukati mayo ndoda kuti undicleanire mufiriji maundokupa mari ndikati $5 ndakacleanira ndopa wakandipa mari $5 iyo takutoenda kumba zvikanzi pane muprofita adauya pamba pedu anotibatsira nozi Ishmael unozoya udini wobatsirwa nezvemba mako hauzivi pamwe mumba mako munokwanisa kunga mine mhepo ndikati ini ndakakura mupinda costa handitenderi handibvumi zvechiwanhu kana zvei handizvibhilivhi kuti zviri riu zvikanzi auzvibhilivhi zviri riu zvitori riu unozoya udini wozvionera ndikati aioni vautoniperekedza ndatosvikomba ndatota basa rangu wobva wadzokera kumba kwavo dzakuma7 ini murume wangu aenda kubasa kuma5 zvaenda basa kuma5 ini ndaisara ndega kumba ozoya mangwana makuseni kuma3 kwakunoedza apedza uridza ubhava ndobva waya ma7 kutofuna wakasvika bva unokwahwini warumhanya kandi ma5 handei kumba kwangu ndikati kunei zvikanzi ngatitokasikire kuende zviri patone zvikuitika ndikati chii zvikanzi handei pfeka zvinodziya vanopfeka zvinodziya vundamhanya ndasvika mba mavo ndasvika muprofita yakagara pasofa vanatogara pasi indasa ndaziyo ndiye muprofita ya zvikanzi munofarira mai kadandirai ndatoti sekuru maswera sei ndabva ndatogara pasi zvikanzi neprofita ndiye munhu wamadaidzere zvikanzi zvikanzi nawo zvikanzi iwe murume wako haana bhesi ndikati aiwa murume wangu ane bhesi kana sekuru yabvuma murume wako haana bhesi amusi munosomboseka futi voisi rake here muchiti achiseka rine rakazhazharara unga munhu akadhakwa obva tangusazvanzi aiwa haana bhesi usarambe zvikanzi zvandakuda kutaura ndezvekuti murume wako haakudenda akakunyepera muchagara 3 months muri mese mobva matorambana ndikati inini izvozvo zvendandidini handizvibhilivhi zvamurundiudza zvikanzi hando zvandandikutaura kanzi konduda kunyepera svikakumba utore dhishi woisa mvura woisa pasi pemubhedha vandakatoti it's okay ndatogara ndati aini ndakwenda time dzadini dzafamba obva wandiperekedza ndasvika umba ndakusvikomba ndatobhoikana nezvandandataurirwa ndatorara handina kusadhishiro ndisina kusadhishi pasi pemubhedha murume wangu obva obasa manheru anga sikasokhandi chinhu pasi pemubhedha angosvika bva ngokanda akatotasa pasi pemubhedha
Parukwira pamberi patoti mbarara. Vanatonyarara. Vanachifunga kuti dai ndaisa dishi makusenseni mapasti 6. Vaonoka vanatoavhura tozvanzi wakaisere dishi. Ndikati handina kuisa dishi. Ndikati nei sei usinoisa dishi udozvikanganisire mbeko uri ugadziwe mbeko kuti imire zvakanaka. Ndikati ini ndakatofunga kuti ndakatoti ndomwari kuti handinoisa chidishi bhoko dai ndakaisa ingadai ndakazi dishi ndereko dai ndakazi ndiri muroi ndinoisire dishi nemvura pasi pemberi. Kanza saka unofanira kutore muprofita yekuti haunoisa dishi. Ati izvozvo zvandikwanisi nekuti munhu wayenyuka achandipinza mune zvakawanda. Manheru murume wawo ibva auya zvikanzi mbuya wari urwara kumba uyawo nembuya. Kati mbuya urwara mbuya andasiye masikati ari raiteri zvikanzi yeye wari urwara. Vadakwira kutenda tese umba kwawo. Ndasvikaumba ndasvika mbuya wakatogara wasi kurwara. Ndamuprofita haunoisa dishi nei? Ndikati ndakakanganwa zvikanzi manje uri tozvikanganisira imba yako manje. Dai wakatoisa dishi ngadai pasitona zvise. Ndikati ini handidini handibhiliivhi mune zvamakataura nodendekesa dishi ngadai nhasi ndine nezvimwe. Ndopakabva ati eoni sekuru ubva wagara pasi pasofa. Mbebva waramba wakagara pasi. Kanzi nasekuru amuzi kuti bikirawo sadza. Ndikati ndobika sadza sei mbuya warimo mumba mavo muno munotaza kubika sadza. Mbuya ndopakati ndiri kurwadziwa musana wangu wese zvisu zvangu zviri kurwadza. Ndikati nenyaya yekuti atendera chitengese here zvikanzi ehe. Ndobva ndati handikwanisi ndingatokunzira sadza randabika kumba. Zvikanzi atakadai so here bika sadza kana muzukuru. Ndobva ndabika sadza rari. Ndabika sadza ndobva ndati ko muriwo ndopakabva ndipa zvikangana hama zvasara ndakasvika zvatobudiswa zvitori pamusoro pefiriji zvabudiswa mufiriji. Vandapakubva ndatobika zvikangana hama zvaizvo vandawapakurira wese. Zvikanzi ko chako chiri patiji chikafu yosukudya iwo wari wabika. Ndikati mungati ndingaisei ndabika munhesi ari muno. Munhesi akangogara mudhaini chikafu chandabikira zvikanzi aiwa iya. Kana ndabva ndadya zvikanzi aiwa iya. Vandatopakurira chikafu changu vandadya. Ndichingopedzawo chita plate. Profita ndopakasimuka bati kubva nhasi wasimbiswa pane zvatodogadzira pamba panazvo. Iwewo kubva nhasi haufaniri kuti awa mbuya, haufaniri kuti awa sekuru kana kuti awa mbuya. Aya asisi ako uyu wamurume wako. Chaunoda unofanira kukumbira kwavari. Imimi kubva nhasi mavheko ese kwaanoenda mufanira kuzoti ari kuitei anani ende ari kufa zvifambisa sei zveupenyu hwake. Ndikati ina hazvisuzvisa zvamataura zvikanzi ehe ndozvandatotaura kubva nhasi hapana chaunofanira kuregera kuita chanoenda kutaurira. Vanatogara pasi. Ipo ndakatopera simba vandatogara pasi. Ndagara pasi ndipo akabudisa bute. Wanga ine kanhekwe kanogara vanofamba kari nako kari mubhegi mawo. Kane kakaita nga kaduri kadiki. Kanovhawa nekanobhu padenga. Mukati mine bute ranga ririmo. Ndobva wabudisa bute zvanzi budisai bute mukomo. Wabudisa bute bvaisa maoko mangu bvaisa mawo neme mukadzi wawo. Mukadzi wawo vanzi ita. Vaita vaisura zvikanzi right. Hamuchafaniri kuita rasai pasi. Ndobva rasa pasi. Ndo ndati zvamanibatisa ndo zvasikuba nhasi ndataura ndo zvaunoita ndo zvandatotaura ndo zvaunoita. Tora bute wese mhini. Ndatora bute kudasa mhini zvanzi uchitaura uchibhema bute taura kuti nda kuti gomisi madi. Ndoti wamasese waite mari. Waita mari ndoda kuti mudzimai wawo nhumbi yawo igare. Kati ko iwo wacho zvanenge wasingaiti inini ndinozoita mudzimai wawo sei iwo ine mudzimai. Zvikazi nekuti wakazvitakura. Kumusha kwawo kuna mukoma wakabata wane mwana asina kwana njeri. Saka wada kukanganisa mwana ari mudumbu memudzimai wawo. Ende wakazviita izvi zvatiri kuita panapa wanofa. Uyezve iwo basa rawo rinobva rapera wanoshaya mari. Saka wada kugadzirisa zvinhu zvavo ndingatugadzirisa chii. Zvikanzi iwe zvandatotaura ndo zvaurifanira kuita. Vanabhema bute rere. Ndapedza zvikanzi uchitaura bhema kuti da kuti sisangu aite mari. Murume wangu da kuti aite mari kubasa kwake imba yake imire. Da kuti nhumbi yawo isabve pasaitike chinoitika panhumbi yawo. Ndapedza vandatonzi chande kumba ndaperekedza. Ndakazvita wiki rese kubva Tuesday. Ndasvika Sunday. Next week Friday kusvika bva Monday kusvika Friday. Ndaingouya wachinditora. Iri Wednesday yacho next week takupinda takudaenda una 31. Ndopakauya kumbobva wanditora manheru kuma 11. Mumamusa chakati handiswenda basa. Wauya nditora kuma 11. Papa ine murojo aigara pamba pawo. Murojo aigara pamba pawo bva muti muroi. Saka takamugadzira kuti abve. Ndobva murojo yaJoshua akabva abva. Atotama ameno kwakaenda unogara. Andonogara kwakaenda unogara. Ndobva watoya achinditora manheru ma 11. Ndikati ini mauya muchinditora this time kwakanaka here zvikanzi handei. Obva achinditora zvazi mbuya wako akangonyarara pamberi. Ndasvika ndone mbuya wakatogara muprofita yarimo. Saka ndima muzi mururware zvikanzi muprofita zvikanzi chandakuda zvotora muchairo. Waenda utora muchairo ena mudining mairoja mai divine. Uchaire mavhari pamusoro pembed uye nawo izvezvi. Kati mavhari pamusoro pezvazi asi ukasvikwa mini hako perekedzwa nani namai masesi nasisako. Ini murume wangu aripo ndasingadaidzi mai masesi kuti sisi. Ende ndaitodaidza kuti mbuya. Avo aripo ndaitodaidza kuti mbuya. Ndaidaidza sekuru iwo ndaidza kuti mukadzi. Murume wangu aripaiti muzaya mukadzi. Asi murume wangu ameno kana izviziya ameno ndokuzotaura kuti zvakazobuda at last.
ndobva ndatsvaira mavhavha ndaenda nawo ndobva tora tsono mudzimai wandobva zonyora zita remuroja aigara panapo ndobva nyora zita remukadzi aigara ipapo papepa ndobva vobva varibayira netsono mavhanda ndabvisa nawo kumubhedha obva wavomesa mupoto obva wabhoilisa mvura ndobva wadira imba yawo yese kutenderedza imba yese makona ese anga ari masaidhi nekumberi nekumashure wadira imwe mvura yacho basa remubhaketi tichingopedza izvo murume wangu abva svika anoka padhoo anoka padhoo ndobva apinda zvikanzi koyo uri tsvage panapa muprofita yapakanzi anokubva amhanya bva atiza mubathroom imba yagara ine insu atizopinda mutoileti mubathroom zvikanzi koyo uri tsvage kuno kudhis time dzemanheru dzinoidzi nguva dzenangobuda pamba ndiendesa maspika kudora ubva watobuda pamba tikati ndiwo yanotora chiti mbuya urwa zvozi mbuya urwa rakagara apa here hauchatoteereri pamba unoswera uchingotendera nemachira mari yachifuta hauifuti nayo kumba pane chaunoita chine musoro unoswera ungotendera uri utenderere ati ini ndava ndichitorwa nasekuru ako nambuya ako ini handina dzimwe hama dzako dzandinoziva kunze kweidzi ndodzega dzandinongogara nayo tikanetsana kumba ndinoya ndichichemera kunoko last time ndakahwara nemudumbu ndikauya ndikarara mumba kwawo hapana kana chekuti pamwe ndingada svidza kanodini taurai zvikanzi ndindamutora muzukuru usatsamwa zvikanzi asekuru asi zvakashata zvokuti munobva matotorana neusiku dai so ewoni kwacho vabuda bva aenda ndobva wasara mudasara ndati ndodzokera sei zvikanzi mina tikuperekedza muna svikomba zvikanzi takuna mabhegi akwendomba kwenyu kubve panapa obva ugara ikoko kwangore kati handindi sekuru ako ndodzokera unogara ikokoyo anga sekuru ako yanontorera saka ubva nhasi nandichadini handichawateerera hangu akadoya panapa ina handisisina kukama nayo nekuti hama dzangu ndinadzo kandatoraramba muswa yanga yefriday svika nemuprofita yakabva yambambuya masikati kanzi hatisi kutengesa nhasi tiriswera umba kwedu taswera umba kwedu asi urifanira kurara umba kwedu ndozotaura nemuprofita ndikati kurara umba kwenyu chite ini ndiri murukadzi ndine kumba kwangu ndikazora umba kwenyu ndozondararirei zvikanzi aiwa murume wako anotaurwa naye nemurume wangu bhawa neusekuru waitanga wasvikira ubhawa ona nemurume wangu ozoya kumba wanenge watotaura wese saka hapana kana chinombochisa unotanga wauya chii unongouya kumba kwedu straight ndikati izvo zvinoda aripo momudza ndobva ndagara pamba masikati ese handoenda umba kwavo vandaswera ndiripo dheresi obva waswera neni umba kwedu manheru bva waenda umba kwavo murume wavo ndobva auya umba kwedu manheru zvikanzi uyai tende kumba ita fast forward tatosvika panyaya yekumusha ndoda kumusha uko friday yacho handina urara ipapo saturday ndopakwaya kumba mongana makuseni friday yacho ndobva friday yacho akanditi sekuru auya manheru obva auya bva wanditora zvikanzi nawo zvikanzi muzukuru ndachikumbira kuti uperekedze mbuya kumusha unotamba mwenga kati ini nhasi ndakamboenda kutamba mwenga ende handitozviziva kuti zvinotamba sei zvikanzi aiwa mune muchingochera mvura nekubatsirana kuita mabasa epamba nekutsvaira makusenseni todzoka iri sandi kata izvi zvinoda mataurani adowera acho moaudza kuti tiri kuenda kumusha zvikanzi hazvinetsi muzukuru wangu ndomutaurira asi ufanira kurara pana kuti ukire makuseni na5 nekuti uda kuenda kusagambe ndokwatuda kuenda ende tufana udzoka kati handikwanisiba kuenda zvikanzi aiwa tinofanira kuenda muzukuru saturday yacho zvikanzi ndendomukira kuenda kubasa saka tozochita saturday ndabva kubasa saturday yacho ndobva wafonera hanzvadzi yavo bva tikuenda nemuroora mangwana iri saturday tikuenda nemuroora mangwana toenda kumusha toenda naye kumusha kuti tonotambe naye kumwenga nekuti azikane nehama mangwana yacho iri saturday yo sunday yacho makusenseni obva wamukira kuyomba kwedu nemudzimai wavo ndobva watokumbira kune anga ari murume wavo zvikanzi divine tokunoenda nemudzimai wako kumusha kwedu kuti anenombatsire mbuya kutamba mwenga anowabatsira kuchera mvura nekuita mabasa epamusha tiri kudzoka same day iroro nekuti inini chida kuenda kubasa mandi kanzi hapana chakaipa kana togeza kana tobuda makusenseni ndatoyabva wahaya taxi yao ndakasvikomba kwavo kwati haiwa taxi asi mota manga mine masupa friday yacho ndandasira friday yacho manheru ndakamwiswa supa rese ndakanzimwa supa iro nekudira bute pasi kuti zvinhu zvese zvatatagadzira pana zvinhu zvapera ndikati asi inini zvese zvamundise ndandiziva profita yeda yanga aripo ainzi Ishmael kanzi hapana chandotaura chausingateereri ba chibva ndatoita zvinhu zviya zviya doro raya ranga riri mofuti mubhuti chibva ndatokwira mota makusenseni takwira mota yanga iri Honda Fit tatodhiraivha tasvika musakubva ndopa tasvika musakubva takamirira nehanzvadzi yavo yainzi yakabva kwapika tapinda hanzvadzi yacho bva yapinda mota zvikanzi atete aya ndo mainini andakakutaurai pafoni kuti tiri kuenda nawo zvikanzi munofarire maini ndikandiraiti hangu ndatobvunza mai maseni mama kaudza nezvangu ere urikuenda neni zvikanzi atete akati hanzi muroro edu anokwanisa ere kuzoita basa sezvo ari aine pamuviri saka takaudza kuti nemusikana tichienda naye kuti andibatsire kuita basa kanzi it's okay ndatofamba tatodhiraivha tese tasvika muhauni tadzika vutaji tasvika kusagambe ndatodzika pamashopu tasvika takamirirwa neimwe hanzvadzi yavo inopinda mapostori tasvika tamirirwa nehanzvadzi yavo nevamwe vana vanga varipo nedzimwe hama dzavo dzaziripo neazukuru ndatodzika
vatatomira pasaidi mamasese vatatoendonomira apo pasaidi iwo ndo vakataura nehama dzavo ndaingoona vanhu vachingotasa kwadatiri zvikanza ini ndo zvandisikaziva ndiri muroora mutsva vanhu vese vanongonditarisa saka tisi kufarirwa nei kuzi tiri varoora vatsva pamusha noti nise hisi mazuri andoita kana uri muroora mutsva ukasvikawo pamusha munofanira kunga maenda kana natete ingadai tete acho takamira nawo zvikanza izvozvo zvazvinei kunokwa wazviteedzeriba izvozvozvo aungasingatauri shona iyi yatotaura mino umwe mutauro wavo wawaitaura ikoko vatatofamba vatadarika rwizi rwekutanga vatakwira rechi2 rechi3 vatakwira mugomo imba iri pakati pegomo iri 1 vatadarika rwizi vatakwira mugomo imomo tasvika mugomo imomo vatasvika pamba pavo paina mai wacho nababa vacho baba vacho akaita like wakada kustroka gugu neumwe musikana anga aripo anga akazvitakura chinzi akabva kumurume nokuti achadi murume neumwe mukomana anga aripo ainzi muzukuru neumwe musikana anga ari unzi mai ake anoshanda kuHarare muzukuru weipamba papapo vatatopinda zvikanza ngatipinde mimba iyi tapinda muimba yanga yairatidza seimba isingashandiswi zvakanyanya tatopinda tatogara pasi kanza munofarire muroora ndiraita angu ndatori kukwenya ndinozikanwa saka urooro wacho ndehweisi upindire munomo profita aibva atopinda pafuga jira rake takaenda naye afuga jira rake rewaiti ndobva atogara pasi zvikanzi baba imimi mune zvamakasiya kumusha kuMalawi zviroramba zvichiteera ende zvazviri kuteera izvi zvinoda kugadziriswa ndi munozviziva endi imimi kutaura hanzvadzi yayo takasvika ikatitambira makambobatiwa kuchechi kwaEndby muchinzi musha menyu mune zvinhu zvirimo zviri kunetsa aya ndo paakadaira akati ndosaka takasikira kuuya kuti tigadzise zvinhu izvi baba namai nekuti mukoma akatanga kuuya isusu tisati auya hapana chinobudirira ndikabvunza mbuya ndikati zvii zvinogadziriswa mbuya nobva wati ngatibude tisati abuda vanatota tukasvikobude zvinhu sandaziva hama dzese ngatizive zvehama dzese wati introduce zvikanzi nambuya zvikanzi aiwa ngatibude toramba takagara pabonde patatakagara ndobva papinzwa hari pakatohwa mvura ndizoti yakacherwa pakangopinda ine mvura ndopatohwa bute reblack padirwa bute reblack momhadirwa mukaka momhadirwa nemavhu avo kanzwa anotore mavhu pakati pemukova hanzvadzi dzavo dzobvenda inotora mavhu emasaidi nemuzukuru ake ndotora mavhu ekuimba yanga iri kumusoro kuseri kwayo neumwe hanzvadzi yacho tanga tabva nayo ikatora ivhu rekuimba yatatakagara kuseri ndobva wadira imomo ndobva tanitodziname masingati chibudei bva tabuda mundausiya wari imomo handizvi kuti wakaitei tabuda takaenda nogara pabonde tasvika tapakawaridzwa bonde zvasingatigare pabonde tagara pabonde handizvi kuti wakaitei mukati ndakazongodaidzwa kuzi mainini uyai kunoku hari yangu iwo ndo wakabuda wakabata hari padhoo zvikanzi chibatira naye hari tobva tabatirana hari zvikanzi da kuti mubatirane nemurume wenyu imi muri kuita zvinhu izvi nekuti mato mudzimai wavo saka tinoda kuti mufambe mese tine gomba ratachera apa imi michera yegomba wakapuhwa badza pane muti wangu wari kuseri kwemba iyoyo ndobva achera gomba paseri pemuti ndobva achita hari takaenda nobatirana tese futi kutsveta hari iyoyo tasveta hari iyoyo mugomba zvikanzi chitorai bute reblack tiri kutaura tashandisa rakaita brown tasvikeko takabva tapuhwa reblack zvikanzi bute ainda kuti mutaure kuti zvese zvataita ngazvisimbiswa wamasese ndobva wataura ndobva waita mutaramba ndakaribatana maina mucharita zvotataure kasike kuita ndobva ndatora bute yabva ndaita zvikanzi itai kuti murume wangu doti aite mari muchidira muhari da kuti murume wangu aite mari zisangu nhumbu yavo ngaigare pasaite chinovhiringidza muimba yavo murume wangu ngaite mari kubasa kwaanoshanda apromotwawo ndozvandakataura ndanzichisaira sara racho mukati ndaisara sara racho mukati panguvayo ndakatozwa dzungu ndo wakandibata ndakuda kudona ndafamba vutasvika ndagadzikwa futi pabonde ndagadzikwa pabonde mudzimai wando pakazviyabva agara neni pabonde rero ndapuhwa sadza nefish nebeef chibva tadya sadza iroro ndomabvi tichipedza odya sadza vautoti basa rapera kana mukoma wakazouyawo asisina basa ndobva tatodzoka kutown tadzoka kutown mangwana acho pandachipuhwa yanga yamusi wa1 31 pandatosvika kumba manheru takasvika mahalf 11 zemanheru pandatotamba goreza rangu ndito mablanket ndakatorara musi wa1 makuseni zvikanzi sekuru wada kuchinja matress mbotanzi matress haichaiti toda matress nyowani kata alright kanzi asi ndiri kuplana kuda kuitengesa sekuru atanzi ndikupe matress kata ina handitorinawo matress ndingone base kanzi tobva takupa matress asi doti undiperekedza unotenga matress kushowground pandanotenga matress kushowground nawo bva tadzoka ndo mapiro akandipa matress iyoyo wandipa matress mukunetsana kwandakazviita mudzimai kuti ndizoudze mama wakauya takagara kubva January February muna March musi wa 15 March kana asiri 15 ndi 19 15 March ndobva wauya kumba kwangu ndandisina foni ndatobvotengwa foni nemanga ari murume wangu ndobva ndipa foni zvikanzi mavhe ndakutengera foni
Ndada maiteni vanatofona mbuya ndada nefoni yemusikana ari mudhani ngati uyai kumba kwedu ndine chii ndine foni yowani havana kuyamswa wacho mangwana chobva waendatopa app vanatoamhoresa pawhatsapp ndo mauriro akabva waitomba kwangu zvazi watopa app ndikati zvikanzi hopa haisi mari harisi dhola rangu randakakupa nezuro wanga wakandipa dhola nezuro wacho pamba pedu papakabhloka singi ndichita pamari dzaye dzese dzatotengesa kubva muna December musati makusvika izvezvi svikosi taingoramba chitengesa December wese January February naMarch iwowo taingotengesa machira euya nababa ekubasa kwawo marose even nemari edzouyanawo chibva ndatoti machira kopa mari emamachira yamadima ndiwedzero ndibhadhare chisinge pamba pedu yakapaduka nomarojesi arunza abhadhare mari murume wangu ati handina zvazi handina mari ndine dhola zvatatengesa $7 zvikazi ndine zvikwete zvandoclear si tikatengesa mangwana unotorwa yese bva ndatonyarara handinodopikisana nawo nekuti ndimbuya ndatopuwa dhola ndikati mbuya mungabva mandishorawo nditi dhola ramakandipa ndo dhola randingabva ndashandisa kutenga airtime iyi dhola ringi kana muchirida ndodini ndokudzorerai musonoenda mari dzemasingi monatsondona nchibudisa dhola raya ndichidini ndichipa vanhu kana kusafunga kwangu wekuti monditi mandipa dhola ndendonotora ndotenga airtime ndatopuwa iri $2 imwe cho ndikasendera mamangu ndikaisa mufoni mangu handisi singo benini yekuti mungabva mandibvunza kuti mari ndaionipi bva watsamwa bva wagara pasi ndikati matotsamwa here zvikanzi ndakuda inobva kwangu ndiperekedze ndatowaperekedza ndiri murodi zvikanzi mwana yawo hautendi wazvinzwa ndinotokuona semwana wedu inini ndinotokuona semunin'ina wangu chaiye wazvinzwa dai ndisirini waizirepiwo zvekuti unogara pacouch ndikati kumba kwedu iriko couch hatisi maroja mesu kumba kwandakatobva kwamai angu inini zvitoriko imi makazorora nemurume anazvo asi mutori maroja right pandinoda kuzwa inini ndoda kuzwa kuti iwewe wakanzi ndiye hamurume wako wakanzi kandi hamurume wako kubva wadini kubva wabvuma kubva waenda kumusha kusagambi pamanoita initiation process yawakanopinzwa mairi andizvo wabariswa hari waita sei wapinzwa chii ukazi ndiye hamurume wako ende kune zvikuitika kaitikire kaitwa zvinhu zvekuratidza kuti iwewe iwe in agreement wanga uri kubvumirana nazvo ndati zviri kuratidza kuti wanga uri kubvumirana nazvo handizvo zvokuti wakazoita after wadi zviya zvazviri kunyepwa zviya kuzi wakakumbira iwo kuenda kusagambi hauna kukumbira kuenda kusagambi asi it was a planned journey yekunoita program yanga iriko yako iwe izvo zvakazi murume wako chatinoziva isusu kuti munhu akazi mukadzi wako kana kuti murume wako vanhu muema kutotatana zva haunombotatwa here nemurume wako ndakangorara nemunhu wandisingazivi wakandorota vasi hausaona kuona murume musvipa mubemo murume musvipa muchaii anga asingaoneki wanga usina kudhagwa hauna zvakambomutsa zvokuti udhagwa ndinombobvira ndadhakisa hakuna saka izvozvizvi urikutotaura kuti uyo ndiani wako murume wako here aiwa andika makabva kausagambi ukazi ndiye hamurume wako bva nhasi ukagadzwa mabonde ukaita sei ukati yes kunhasi wekuti hasi murume wako sei ukazoenda usagambi kakuzadzisa wakanozadzisa kausagambi kuti uyo hamurume wako aiwa unotauzivisei wakataurirwa ukatopiwa nefoja ukazi foja iri isa mumhino uchitaura zvokuti murume wako ngaite mari murume wako wakataite mari ndiani anga ndi masese angatora zita ramasese kuita kuti masese aite mari bhizinesi remachira rifambire mberi wanga usikatauri zita remurume wako wanga usikatauri zita remwana wako remurume wako chaiye waunoti murume wako izvi murume wako anotaura kuti nhasi haachakudi nenyaya kuti une nhumbi yamasese ende ukaona yakadire kako kezviro masese wakasvika pekutaurira masese kuti unorara pabhesi hauna matress masese okutengera matress
Masese hauna foni, Masese wakutengera foni. Masese chakati, Masese wakutengera. Saka chiri kutirakidza kuti you are not in agreement chii. Una varume wangani? Ndikati ndomuona semurume wangu sei inini ndine murume wangu ndo zvandataura kubva nhasi hapana chonofanira kupikisa. Wabva ipo papo bvazoenda kumusha. Bvazi iwewe nemurume wawo nemurume muri 2 batai hari. Uyu kumova maina nehari yakugomba iranga achera. Ndobva nhasi kwabva vadi vamaisa muri 2. Kubvazi kubva nhasi ndiye hamurume wani wako. Zvasati uite ndozvauchadii ndozvauchaita. Chitora foheri ubva wafema uchitaura kuti murume aite chi mari. Wobva watora foheri wabva wabhema kubva wataura kuti Masese ngaite chi mari. Machira ekubanga adini ngaatengwe ngaafambe awanda. Murume wako kamutaurira? Saka izvi zvese zvokuita izvo murume wako kuti ndakatomutaura ndanetsana mbuya ndikati sekuru ako nambuya ako ane zvinhu zvavandisa zvanzi it's okay ndobva arara. Mangwanani makuseni ndobva atomukabva aenda kubasa. Aenda kubasa mangwana acho ndobva masikati acho ndobva atodzoka nemuri obva tatodya. Ndikati kwai munhu zvinhu zvandakakutaurira hamusi kuita kana action nayo nazvo nei. Wari yangu iri inova semu wari yamai wako ndiyo kuti wakapinzwa ukaita process isinei nechii nekuwakaroorwa. Because kuroorwa kwakaita iwoka munhu angaramba ari kufacilitata nyaya yekuroorwa kwako ndiMasese. Ende Masese ndobva anokupinza Masese nemukadzi wake nemurume wako chinhu chimwe chete ichi. Wakakurongera tsoro yavo, waronga tsoro yavo handiti wobva kuti iwo upinde munyaya dzausingazivi. Andikarukona ane mukadzi ende mukadzi wake ndiye asikabvi kumba kweuyu. Mukadzi wake iwo ukada wakazvifunga alright pakadzibata hari nekubva nhasi ndiye hamurume wako. Waizwa sei asi murume waMasese wacho mukadzi waMasese wacho akagara. Wakati kubatisa mukadzi wake chero. Akadi kubatisa mukadzi wake Masese imwe nemukadzi wake wabate hari yavo. Ndiano ya mari yacho. Aiwa saka uri kuti zvikangano hama ndo zvakaupa ndo zvakati ubva warasa njere. Wakadhakirwa nezvikangano hama. I presume so. Nakatanga kutambiwa. Saka mbuya chichemo chawo chichemo chenje kuti mwana wenyu aombonorwika. Une zvakaisira. Right. Kuti mwana aombonerwi ndo pane nyaya. Ende pasiri pemotikari apo. Izvozvi nemwana. Ndine imweni nyaya yandinayo mama. Murume wakatora mwana wangu wakanga atogara kare wachiziwana naMasese. Saka inge iri nyaya yekuda kushandisa mwana wangu. Isindiketi. Mukadzi waMasese naMasese nemurume wacho wake wanhu chimwe chete because nyaya yatsoro dzawo idzi handisati ndambona mukadzi wangu inini mukadzi anouya kozi neumwe murume handi usagambe handi kwakati uya kumba kwangu everyday uya ubike sadza uya udai uya ugadzire maketeni uya udai apa murume wakanyarara indi akakonyarara. Endo mumashure mekunga ati haachadi mwana wangu wachikugara wese nemwana wangu hazi waibudisa murume kuti nhumbuya uine chikwambo chaMasese une chidhoma chaMasese kureva kuti urongwa hwese hwakanga waita uyu murume uyu wakatengwa akapiwa mari. Pane zvakaitika kumashure kwezuva kuti ndizosvike panapa mambo ndandishupika nekuti ndakaenda kwaSabhuku kadzima ndakakurira kuno ndikadzisa pasenjini ndakaenda kwaSabhuku ndikataura nyaya yangu takaenda katatu akadaidzwa hana kuuya kusvikira ndazonyorwa tsamba yekuti ndiuye kuno ndokuzosvika kwandaita kuno. Imi mukadzi wake Masese mukadzi wako ari ari upi sei asina kuuya pa endi wakatombosungisa mwana wangu kumasuro. Mukadzi waMasese afana kugara because ndiye afana ndiyeswera nemwana achinotora mwana wangu achidzosa mwana achiita sei zvese handiti anofana kunge ari pano achitaura nemurume wacho wake mwana wake ari panapa wanofana kunge ari panapa wese ende sei Masese afunga kuya ari ega ari wana iwo wanhu wasipo iwo wangobva kuti basa maki witness iwo wanhu vari 2 saka mbuya zvatakuita ka next anenge kune dare next week Saturday musi wa200 musati 12 kune dare musi wa12 takukumbira kuti mbuya murume iyeyo ngabva asevwa masamoni murume wemwanawo nemukadzi waMasese naMasese wacho vanhu vese wouya panapa zvinoda kuita zvoitwa wese vari panapa koko yamuprofita wacho ari kupi
ndiye unomuziya. Yes. Kuti awazotoe kuti ari kunonga nhasi. Ndada kutotera kuti awazotoisa mari kuhaya murepe aende kunotora. Angapiwa pakuya kuti. Nhasi aenda undareva. Nhasi achibuda akasara kuya. Wakaramba katatu kwese kuenda kwaSabhuku. Kuuya kuno kumusi wa21 taifanonga takatonga ana kuuya. Isusu masese tinokutonga uri uchena. Tikakuti uya kuno saka auyi. Chitotaurira urume mukaiwe mukadzi wako nemuprofita nemurume wake anenge asina kuya chete. Isusu hatimbojaidziba. Ati you cannot initiate mwana wako kuti apinde muzvinhu zvasingazivi. Are less than 18 years. Yes. Aboripo. Izvozvi mukomana aida kuti musunga iye ane munyaya yekuti mwana uyo akaitisa mwana nhumbu. Under 18. Mwana nhamba yako ine mwedzi mingani nhumbu yakwe? Ine chi 8 months. Uruchengeta ine manje Subtract 8 months from now. Yeah, it was 17 points. Subtract 8 months from now. Mwana angari under age. Makabatsirana kuenda ende zvese zvichaitika iwo masese nemukadzi wako muri maaccomplice. Correct. Muri maaccomplice kunyaya iyoyi. Experience yemwana. Azviiti ba munhu akaita kutaura munotanga uri kuerenga novel. But zviri kutoitika. Zvakatoitika. Musadaro ba. Ngatisabate zvinhu zvisina basa. Saka musi wa12 isei tauti wakomana amubva matopiwa manhadzisi ake masese asati abva panapa ngaabva atokupai paanogara nemukadzi wake nepane murume wacho paanoridzira dhindindi yake wobva anosevhwa musi wa12 ndumuda panapa tibva tapedza nyaya iyo. Handi nhasi hatina zvotikamboita bhozi tikaenda namasese kawo ari ega hatina zvotoitaita macriminal chaiwo apo because macriminal chaiwo iri criminal raiva nefodya sanambona muprofita anozinaswa vaiva nefodya reblack mangwana aiva nefodya rebrown Nemukadzi wamasese. asaruzvizi muprofita tazotouye panapa kuuya chaiko chaiko hauyi ba murume uyu unototamba ndondoari isusu hatiri kumuda panapa musi wechingani masese musi wechingani musi wasatani tiri kuda panapa kana uri murume usauye kana uri murume usauye wozoona pana vamwe varume pakati pevarume. Right, anyway, and then the second and 12. Oh man, just 2 minutes. No, 2 minutes. No, no, no. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,